Ndamusiyane nebhaibheri renyu mama. Ah, handiti ndokudya kwangu. Iye ndikoko kasi pamunozochema muchiti BP BP. Ai, unoziva kuti chii? Chinhu chinondichemedza chadi. Ukaingwa nemuvakidzani ukaita muvakidzani wausingade so zvinongonetsa mwanangu. Chizviregedza izvi inga munonamata handiti ndo bhaibheri. Inzwa, uyu mukadzi akauya apa moyo wangu uri kuramba, uri kuramba. Makuti izvi. Aiwa ndiri kutokudza. Munhu uyu haaiteba mukadzi uyu. Unoziva kuti chii? Iroja zvaro richaenda but nguva yarichazoenda tinenge takawo. Saka muri kuti manje? Charlie, uri kugoti ndiri kuti chii kudii? Ah. Iwe uri kuona sei mukadzi uyu? Ha? Ndo maroja akanakawo here iwayo? Hanti zvinozongonziregerera nokutadzira here apa makabata bhaibheri? Inzwa Charlie, uyu mukadzi uyu atondidzura mwoyo ende handisi kurara. I can't sleep nemukadzi iye. Unhu hwake uhu kuti andirespectewo semunhu waakawana ari mucommunity kana muromo wake unovava. Ah, mama. Kungosiyana nazvo ndokuzvipedza. Hatisiyani nazvo. We want to fix it. We must fix it. Mama matanga. Aiwa, we must fix it. We must fix it. Saka zvino mamufikisa muchiti manje? Amaika. Amaika. Iwe handiti kamurume kako kako kake kakoko unombotaura nako. Eh, murume wacho ndotaura naye mushe mushe. Ndota zvandiri kuda. Ika izvozvo ndozvandiri kuda. Iwewo ita friend yemurume wacho. Uku iwe uri enemy yemukadzi. Ndo chete zvinopedza nyaya. Achanyatso achatiswa tanhu zvake. Iwo zvaunoita handiti unowirirana nembinga mbinga dzechikadzi dziya. Eh kaka unongonyengera kamurume wacho na one mbinga. One mbinga chete yechikadzi. Amai. Eh kaka. Saka mukuti ndinyengere murume uyu mukadzi. Eh kaka. Kuye anozoita sei? Ne. Ndiye azvitanga. Murume wacho ndiye azvitanga. Ndiye azvitanga iye. Kana kunoko anotosvikira. Achingoita sefriend yako, sefriend yako. Murume wacho unongoti nzviya achitouya muno pamba. Zvine basa rei? Oh. Yeah, asi kakangwarisa matukiro acho aitita kamukadzi aka kaka. Anotuka munhu uyu. Zvino isusu toda kumutuka zvepasi pemvura apa. Zvirumira muvhu. Unoziva zvinonzi chirumira muvhu. Chirumira muvhu unochiziva. Indine chingoti paanondituka paye ndongoti yehoi. Yehoi isu chimudhiga chi underground. Akati charamai vako charamai vako. Isu toti yehoi. Yehoi ichidini chimurumira muvhu. Handi ndizvo. Handi uri kupaona kuti pakajeka. Hatirovane naye, hatiite zvinoendesa kumapurisa, hatiite zvinoendesa kumapurisa mwanangu. Tinoita zvinhu zvekuti hapana anombofa akatinanga kuti ndini. Full stop. Handiti wazviona? Ah, ndapanzwa. Ah. Surutongwa nemunhu. Kutongwa nemunhu akandiwana ndiri mucommunity ndachemberera pano. Iyo ndi Ndazviona.